Good night, baby. Good night. Love you. Sweet dreams. Mwah, mwah, mwah. You too. Jilly, baby. Jilly, baby. Jilly. Huh? Jilly. Jilly, baby. Baby. Yeah? What's going on? See? What's going on? What did you? Because I do my bedrooms. Because she. Yeah, what a jelly baby. Jay. So my son's is so really. Aiwa, nizuro nandiri kwajapresa. Ndarara kwajapresa. For my child, I'll Muso ikake chitreni chizvinzwa izvozvo. Ndandiri kwajapresa nesiman. Ndokandakana nazo. Hava uchinakidza. Hava uchinakidza. Andikapariwa song yake. Anga achinakidza nazo. Hatina kana kumbozorora. K3. Ndachirota japresa. Kekutanga ndakambozvinzwa kechi2. Sekopana chirota chiperforma song yake. Ngajapresa anakidza kusvika kuti akabva kumbesa. Deyangu wariko. Fana unamata asati arara. Kunamata kuti ndarota japresa. Zvinoziva kuti fana umweya soti hamuna mumweya soti zviro kwenyu ngorotomoka. Unofanira nimwera.